magaya kutorera vanhu mari ovapa ndandi oti power riri mundandi baba harite ndakutaurirai kuti wrist band yandalauncha this time ndakutaurirai kana uchida hako kubudirira ndochekutenga okupa ndandi kudaiso okutorera mari otenga mazimota iro kusiyira ndani hamunyeperwa kusvikira pakadaro akati Fred ndida kukupai maspiritual spectacles mutaurire kuti tange waona Jesu iwewe usati wataura zvese zvautaura ukaona Jesu unobva wanyarara iwe hauna maziso hausi kuona Jesu usatangisire vanhu nguva yavo looking unto Jesus the author and finisher of our faith. Saka maakubhadharwa kuti muonekwe kuona makandiwa, kuona magaya, kuona masango, kuona sanyangore, kuona utabwashi kunoda mari. Saka Jesu achada mari. Kuti tuone Jesu tichabhadhara mari. Kune mumwe achatanga kupenga ari papulpit. I'm telling you. Kuna achatanga kupenga ari papulpit. Mwara aronga hake kuti amboratidza vanhu that he neither sleeps nor slumbers. Amen. God is awake. Patakangotanga benzi kuti makandiwa ari kuroya vanhu hana kutumwa naMwari magaya ibenzi. Patakangotanga kudaro vakabva vatanga kuwanda. Zviri kungoitika izvezvi benzi kuti mapostori ekumasowe anoisa poster achienda kuredhiyo kunodeedza vanhu. Enda unotsvaka muhistory yeZimbabwe zvasa zvamboitika zvinhu zvakadaro. Amen. Vanhu ndo vaiverevedza vachienda kumasoweso. Yes. Kozonopfeka mitambo yavo vasvika kana vakubva kupfeka hembe uri kubva kupana ndabhenda unoona mukoma wangu ndo zvaiita vanhu. Iye zvinezvi mapostori akutoprintawo maposta mweya wacho wakasimuka kudai. But Isaiah akanga aitaurirwa pa59 zvinanzi when the enemy rises in the magnitude of a flood the spirit of the Lord will raise a standard. Saka Satan wasimudza mafungu eheresi mweya waMwari wasimudzawo standard. Saka vari kuona tiri kuva challenge ne boldness yakadai. It is because heresi yacho yasimukawo ikaenda palevel isiriyo. Tarisa profita isu takatarisa mwanakomana waMwari. Ndikutsvika here panapa vamwe vakatarisa chigubhu chemafuta isu tiri kuti zvakaitwa nemaoko avanhu havaziva Mwari. Shoko bedzi takakwana nezvinhu zvese. Satani hatigone neshoko raMwari nekuti mbiri yeuchenjeri yakanzwikwa neevhu nedeath nedistraction. Zvikanzi hakuna chinhu chisingaite seshoko raMwari. Kana muchiuya kuna Jesu hamutakure zvinzvimbo zvamuinazvo kunyika. Munouya muri macommon sinners mopuwa benji mogara monyarara vakatumwa voparidza. Amen. Kana Mwari avhura mwoyo yenyu motendeuka monyarara motsvaga notebook nebhaibheri mopota muchinyorawo manotsi savamwe. Hamupuwe maiki nekuti mune chigaro kunyika. Zvekunyika hazvishande kuchechi yaJesu. Zviri kunzika? Position yandiri kutaura iyi hakuna anoigona kusvikira Mwari akupai a correct gospel. Amen. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Yes. Uri engineer kubasa kwako, uri lawyer kubasa kwako, uri doctor kubasa kwako, uri president kunyika. Muchechi yaJesu hamuna president. Amen. Mune vana vaMwari vakafirwa naJesu paKalvari ndo vanowanikwa muchechi ivavo. Tinotoita brother iwe uri minister kunyika. Hatimboti honorable. Hamuna honorable muchechi? There is only one honorable. His name is Jesus. Ndiye honorable arimo muchechi iye. Kana zvandataura izvi zvakubohwa ukati saka handitendeuka regera gara ikoko hausati waaredi kuponeswa. Ukanga waaredi waibva so unozviramba so unoita sei zvako unozviramba zvese zvekunyika zvigaro izvi unoona zvisisiri zvinhu. Waakutarisa Jesu akarembera paKalvari
kuti handingazvidzengesha Mwari nekuzvikudza. Shoko rinoti chi? Humble yourself and in due season he will lift you up. You must come in humility